ndakabhururuka naye asi ndaibhururuka zvomunhu asina simba, ndichibva ndakwira mudenga, ndichibva ndatemwa nelidhi nambuya vaye munhu wekuziva aindikumbira mwana uyu. Vakanditema nelidhi report, handina kudonha. Ndopandakamukawo ndikaenda kune mubatsiri. Mubatsiri akasvika kutaura kuti zvakanaka, dai matodonha pamwana uyu pane zvaitoitika pakumukumbirwa kwamaita ikoko, ende maigona kutonzi pemwe ndimi maita sei matomuuraya. Tikati zvakanaka, taukumbirawo zambuko. Ndopatakabatsirwa, takangopiwa munyu wainzi inonzi tokolochi salt. Takauya nesalt iya tikasvika tikageza nevana. Ndakageza zuva rekutanga. Rechipiri mwana akabva amhanya mubedroom kumapasi 11 dzemanheru. Mandakarara ini nababa vacho. Zvikachinzi mama pane kamunhu kapfupi kakamira pakitchen unit. Saka ndakabva ndangomuka kujamba pambedha kudai kunotarisa. Ndikati handisi kukaona, asi miri wangu manje wakandiratidza kuti miri wangu wakanga wamerera zvekuti kana musoro mundaita nezvinhu zvakutondifamba. Mwana akatanga kurova hana, akatanga kutaura kuti mama, iye zvinezvi ngatibudei mumba, handei panze. Zveshuwa takabuda panze. Akati vakutonhonga matombo vautanga kutopotsera. Zvechokwadi patime iyo pavakatanga kuita zvokupotsera, inini ndaisaona zvinhu, ndaingonzwa kumerera, asi ndaitozonzwa kuti dombo ratokandwa. Kusvikira mwana pamwe pacho akabva atemwa bva atizivi, achibva angoshama muromo. Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Kuchingamidza kwatiri kuita mumhuri yeZimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamburwa kana kuti Sokostina. Muri Zimbabwe pari zvino kutaura kwandiri kuita ndiri munzvimbo yeZengesa kuRockview apo pamusha kana kuti padare raTateguru Andudzo. Ndofunga masvondo apfuura makaona ndichitawo nyaya yemudzimai anogara kwamachipisa kuengineering akatinyorera kwatiri achitaura nhau yaari kusangana nayo mukati meupenyu hwake kuburikidza kwekuti vana vake vane makore 8 neane 11 neane 20 years neane 13 years. Vana vake vari 4 vane zvinotaura pavari vanava. Iye mudzimai achititsanangura aitsanangura kuti vana vake vane chikwambo chinotaura kunyanya mukomana kane 8 years. Kune vasati vaona vhidhiyo riripo paYouTube pedu paSly Media, ndiyo nyaya yatakaita masvondo akapfuura. Saka nhasi mushure mekunge sekurundudzo vaonawo vhidhiyo roro vakabva vati aiwa mudzimai uno ngauye ndimubatsire pachena pasina mapadza. Saka zuva ranhasi tasvika kuno kuZengesa kuti tinzwe mudare kuti chii chiri kuita kuti vana vasangane nematambudziko akaita sekuti vanonzwa zvikwambo, kamusikana kanosvika pakutorwa nemanjuzu. Toda kubva ndakuzivisai mhuri yeZimbabwe kuti patinge tichitsvaga vanobatsira hatizirisi tinoti enda kune uyu, asi vanoda kubatsira ndo vanozotibata pano paSly Media TV. Nokuti tozonzwa vamwe kuti dai maendesa kwaNhinga, aiwa kana Nhinga asina kundifonera kuti ndiuye nemunhu handikwanisi kungomuendesa, asi anenge azvinzwa kana vana sekuru kana mafundisi vakasiyana siyana vanenge vazvinzwa kuda kubatsira mhuri inenge ine madzudzo, ndipo pavanondifonera. Saka tichidzoka munyaya yedu zvakare mhuri yeZimbabwe, sekutaura kwandaita ndati tiri pano padare rasekuru Ndudzi kana Tateguru Ndudzi kuti tinzwe zvizere kuti dambudziko iri riri kusangana nemudzimai kuburikidza nevana vake riri kukonzerwa nei. Chiregai tichipinda mudare tinzwe zvizere kuburikidza nekuda kwenyaya yatafambira kuno. Muchira muntu kwazwa Tateguru vhura mai aiwa ndiri utano wapiri wakati kunumba kwamabva aiwa idzudzo zvino aiwa harina mhaka ndanzwa ruzha rwenyu nana mukanya kuti aiwa kwaita mbwiri Tateguru dzaita ruzha. Sera ndakapanda matinda ndikarirevedza kuti kana matekaira mukaringidza mbwere dzakadaro ndodzida kuno. Sandiro herera takarevedzana naye muchinda. Ndiro Tateguru. Ndo matare angu iwayo andakavinga kuzoshanda nemi vanenge vatambura
usisina chaunacho kana tarisiro. Nonzvara ndorevedza kana nhadzurudza dare iri rakaita sedare rakwe ndinoripisa zvinhu zviviri nechidino kutaura 2500 ndomuripo ndinofanira ngechibhadhara dare rakwe kuringana neni unoripira kubva pamakumi mairi kusvika pazana kuti uone tateguru kuringane neni kana kuti utaure natateguru unofanira kubhadhara kubva pa$20 kusvika pa100 ndopaunzi kubva pamakumi mairi kusvika pazana. Izvozvo ndezvokuti uda ngoonana nawo natateguru kuti titandare sezvatoda kuita panozvi, asi nekuda kwemhaka yekuti maita ruzha dare renyu ndicharipanda pasina muripo wamucharipa nyana wekuti machema ndorusha rutaura natateguru saka dare renyu wakuita pachena pasina kuripiswa kana kuti kubhadhariswa. asi kana muchidai wamunoripira chokubata tateguru asi kana dzidzo rapera ukadzidzo dzonopera wagarawo zvakanaka nevakwere vako nemuchinda wako musazokanganwa mudzoka motaiwa tateguru tiriko vakwere venyu tiri kupfurwa nemhepo kwete kuuya kana raita dambudziko. Nhaurwa yehondo yakunetsa mwanangu, nhaurwa yehondo yakunetsa. Ungaringidzana nevavakidzani, ukaringidzana nangana kana nangana, hondo yako iri kubva pakati pezimai rako rakakubara nezimai raro. Obva hondo yenyu umbanzisa pakati pamai wekubereka nawambuya kutaura gogo unobereka mai. Nonzara ndorevedza waiona nhau yacho pairi? Uiona here nyaya yacho pairi? Wakakurirepi? kumusha kwakaberekwa mai vangu. Kwero zimai rakabara iwe rakakurirepi? Mumusha mavo imomo. Mumusha mani? Mavakazvarwa ndomavari kugara manhasi, nekuti nhasi uno dzidzo randinaro vatori naro zvakare. Anaro ndiani? Nyakutumbura. Zvandiri kureva ati wazvinzwa? Ndarinzwa tateguru. Ndo pane mupingari wenhaurwa yako iwe ipapo, ndo pane mupingari ipapo. Nonzara ndorevedza? Ndiro. Zimai rako iwe raifanira kuripirwa nyati ruvanze. Taura mombe, ufanira kuripirwa mombe ndonyati ruvanze kutaura natateguru. Nani manje? Kubva kuzimai rako iwe. Kubva kuna mai? Mai wenyu ndo waifanira kupa mbuya mai vavo mombe. Wariona dare? ndori kutaura natateguru. Mai vavo vakasofa kare. Ei! Tetekera dare. Kurinzwa tateguru. Kunyange munhu anganzi angaparara kana angaita sei, kana paine mupinga wehuripwa unongouya. Munhu chero akanzi Ndipo panouya nhaurwa ipapo yekuti panonzi mai musara pavana. Kana pasvikwa pamashoko akadai ndo vanoturirwa nhaurwa dzipi idzodzo. saka tateguru kudzoka panawe kuti mimuti amai venyu vakafa kare kare. Asi amai venyu Vapenyu. kombuta wakafa wacho Namai vavo. saka ivavo vacho kana vafa kurauda kusina vamwe iri kuseri kwavo. Aiwa variko. Kutaura pamusara pavana natateguru. Tateguru. Iwe wakakurira kupi? Mumusha makaberekwa mai vangu.
Kuchira tinongori mwana mukwacha. Wariona dare ndomo wakakurira iwe saka wazviona kuti chero kwauri iwewe kune mhakawo iriko inoda kuripwa. Unonzwana ndiri kurevedza pano? Ndarinzi. Ungaende kupi ukadii ungaende kupi ukadii ipapo ndo pane nhaurwa yako, ndozvikukonzera mhepo iri kutenderera mumusha nevapwere vakudza. Pari kuzoitawo vari kupindira wo dai mukaranga iwe Tate. wawakaringana naye turukopetsuro achirevedza nanewe kuti ungati wewe une vapweri ndivangu ini ndakabudisa mhepo yegwambo ndiani? Munin'ina wa baba wa mai vangu. Taura kuti ndisekuru? Ndisekuru, ndisekuru. Munova ndo mumusha mawakaita sei? Mandiri kugara, mandakabarirwa ndikakurira ndikazvarirawo mwere. Asi vasiri verudzi rwako hauna kukurira mukati memusha wako wezibambo rako. Chokwadi. Machinda Tateguru, maiona nhaurwa aiwa iri kuoneka tateguru, iri kunzwika. kana wakurira mumusha mevanhu veropa rako vachifanira kuripira kukura ikoko. Kana varimo vakada kuita zvavanoda newe vanongoita zvavanoda newe nekuti hauna nekutarira. Unonzwa hondo yandiri kurevedza? Saka ndo misikidzo dzawakapuhwa idzodzo, ndo mhepo iri kukanganisa vapwera vako. Saka nemwe nzira tateguru tati iwewe ukakurira musha musiri menyu hauna choice kana kuti sarudzo, unoitiswa zvinodiwa nevari kuda kuitisa musha mawakurira. Iwe haukwanisi kuramba nekuti hamusi musha mani menyu, hauna chanogona kutaura ipapo. Uri kuona nhumba yawinayo izvi ndechingani? Tondere ndingangoti pakugara nevetsvimbo ndingangoti ndeyechipiri pakutogarawo kuti tagarisana. Ndo zvandiri kurevedza kuti mupinga iwoyo iyo inhumba yako iyi ndaipasina kuti jinda iri rine mwoyo wekukuda werudo. Kurevedza kuno mundaende yakatosuduruka pauri. Dai kusiri kuti murume uyu anotokudai. Ndonza randorevedza mabhodo here andorevedza pano. Kwete. Unofanira kutenda muchinda ramba wakadaro mwanangu, ramba wakadaro. Mukaranga haarambirwe dambudziko, mukaranga haarambirwe dambudziko. Asi mukaranga unotekaira naye sezvawaita izvi kuti dambudziko riite sei ripere. Kana dambudziko rapera ogarikika. Zvino zviri kukuita mhepo iyoyo iri kukupfumba pavapwere vako, iri kukupfumba ine rimwe divi rainoita kunge yakanaka ichida kuti uite chikukuvata-vata, asi iriyo mhepo imwe chete zvakare iri kudonha kuvapwere. Ndo mhepo zvakare iri kutaiwa. Ndoda kukurwira kana ndikukurwira. Nonzara ndorevedza mukaranga. Ndo paunosvika paya pakunzi mhepo yoti ndipandire chakati, iwe upanda.
uri kupandira mhepo yauri kuziva here? Kwete. Nai mwanangu, unenge uchipandira mhepo yauri kuziva? Kwete, kuburikidzawo nevamwe vaimborisukidza vaiti pane zvinenge zviripo. Ndozvekutaura tateguru kuti zvacho zvomuti zviripo zvacho munochizviziva here kuti zvii? Kwete, tisingazvizivi. Saka munopanda zviro zvezvamusingazive. Kunenge kwatokushaya kuti wochidii nekuda kwekuti ukadaro unenge uchiona zvichizonzi zvabatsira kuti mwere dzitadze kuvhiringidzwa, kana kuti mumba mukwanisa kutorarika, kana kuti zvavari kuona kuti ndizvo zviya, kana kuti chandee nchionawo inini ndikatoudzwa kunzi chakati chikwanise kunoita sechinodzikama kana chapinda mukati memba. Ndo matare ako iwayo, ndo mhepo imwe chete iyoyo. Chimbomira ako mwanangu kurevedza zvemidzimu, chimbomira kurevedza zvemashave, kana kurevedza kuti aiwa pangave nemanjuzu kana njuzu, chimbosiya izvozvo. Ndikutaridze kuti chiri kudaro ndo mhepo yandiri kureva iyo. Zimai rako ringade kudyira iwo pfuma, unoda kudyira iwo pfuma. Mai wekubereka ungada kudyira pfuma yemwana wavo, pfuma inofanira kudiwa kuti kwero rakadyirwa nani? Revedza vadya pfuma yamai ndiani? Vabereki vavo, baba wavo namai vavo. Saka ndozvitaura ndateguru kapo kuti vabereki vako baba namai vako asi vanofanira kudyira pfuma yako. Ndiro Mukaranga ndo pane dare rako iwewe ipapo. Wada kugadziriswa, wada kupumwa nekubviswa mhepo yakareverwa pauri, zvekuti iwewe pachako ungori mukaranga wechikwambo. chokwadi. Kana waita mukaranga wechikwambo haucharoorwa. Chokwadi. Wongogara uri dziva dziva. Chokwadi. Chokwadi nekuti kana wetsvimbo murume wekumhepo iye anotosangana naye achitoti ndamurwisa, nekuda kwekuti ndiye ega munhu akakwanisa kutanga kurwisana nemunhu iyeye wemhepo iyeye kuhope. Achikwanisa kuti ndikarwisana naye anotondimutsa achiti ndamudambura musoro wake, achitozunza magumbezi kuti musoro yake yanga itoripo pano pamubhedha, achitozunza achitoti ausikuiona here izvi, ototanga kuzvizunza. Asi pandakambozama kuti ndimise nababa vevana vaviri ava, pandakaita uyu wekutanga uyu, vakangoona murume paakauya, vakabva vantaura vakati pane munhu apinda munomu, iwe ndiwe watomuka ukamuvhurira dhoo. Asi munhu yanga achityisa, ari kuita unge vampire, ane mazina akabuda. Kuti achirare haana kukwanisa kurara, akamuka akagara. Kuchingotanga kuchena makomba akudedzera mbare akabva ati ndakutoenda. Haana kuzodzoka kusvikira patakazongosanganawo pachizoitwa uyu, hatina kunge tiri mukuwirirana kana mukugarisana. Zvangovawo zvekutaiwa vakamboona navashayani. Ichokwadi. Kwozoita vese vamwe vacho wekutanga nevanoteera wacho, kwakanga kungoriko kuti munongoshamwaridzana mazuva maviri, wozotoona kuti ndio zvandave, wozototanga kuti uchitsvage kuti munhu uye ndochimwana papi, wotomutsvaga kusvika wamuwana womuudza. Uchimuudza haarambe, asi haana kana kuzocheuka kuti anoda mwana. Hapana machinda mairi anogarisana pamukaranga. Varume vaviri vagarisana pamukadzi umwe chete. Saka ndarevedza kuti tenda muchinda uyu. Aiwa, ndinomutenda nekuda kwokuti zvakawanda zvinotoitika, zvekuti pese ipapa pahondo inenge ichitotaurwa nemwana, pakutoomerwa kwegwati chaiko, waitosvika pekuti mhepo inototaura ichitaura iyeye ane 8 years uyu, ichitaura kuti ndichaita kuti mushaya kana gwati chairo. Ende iye zvezvi vari kutodzungaira, vanoenda vachidzoka.
naye mukaranga achitotaura kuti pane munhu akakugarirai kumakumbo, chimwe chimbuya chiri kumakumbo anenge achitotaura tekeraika ndo mhepo kaimwe chete iyoyo inozouya yakuda kuita kunge ine tsitsi tsinye, inouya ine tsitsi tsinye kunge inoda kukubatsira kuti uite chikukuvata-vata, asi vapwere vako vachitorungaira vachikanganisika. Zvino mhepo yakanaka inokanganisa here vapwere kuti vaende kufundo? Kwete. Mhepo yakanaka handiti inotaurwa nayo here yodekara aiwa imbosaiwo mupwere ambodai takugadzira tazviziva sandiro here? Ndiro. Ko yako sei isingadekari? Yako sei isingadekari? Ndiri kutondidzunga isingadzikame mhepo yako. Watekaira mukaranga, watekaira mwana mfamba. Ndiro. Ndinotonzungaiza kuti mwere dzese here dzorongoperera chikoro pakungo dzisati dzamboziva zvakawanda sezvakaita mwere hombe yacho yekutanga, ndo zvayakatanga nazvo zvakare. Chibva yatourega zvachese, saka uyuzve amiswa fuchikoro. Saka mhepo yakanaka here iyo? Zvokunditambudza saka ngatimbosiyana ine nhau yekuti mhepo iyoyo iri kutaura chakanaka nechakaipa. Mhepo iyoyo ini ndiri kukurevedza kuti iri kutaura chakaipa, haisi kutaura chakanaka. Chakanaka nderekuti uite chikukuvata-vata, chakanaka kukuposisa. Kana wakupandiswa zviro kuti panda chakati, panda chakazodai, ndoda kurevedzera ndise chimera pasi. Mhepo yausiri kuziva naye machinda, mhepo yaasiri kuziva kuna mhepo yakadaro hazviitwe izvozvo, hazviitwe mhepo dzamusingazive nekunzwisisa kuti zikubva kupi dzichienda kupi. Ndakanga ndadzivaidziswa kuburikidza nematsahwira aimbonga achichitekairira achiti tinozvikwanisa, ndio ainditi teedzerai kana pasvika vane usvika pane vakuru varipo, kana vasvika teedzerai zvavari kurevedza. Saka ndo zvandaizotekaira nazvo, asi ndakazopedzera kuti ndakutopikisa nekuti vanogona kuti kwauya vataura, mhepo yataura kuti inoda kuti uyu azviuraye, yapedza kuti uyu azviuraye, uyu obva zvatadza saizvozvo, yobva yatinda kuti anoteedzana naye azviuraye futi. Zuva rimwe chete vana ndakanzwa ndofonerwa nokuti anogara kumusha, mai vakuti angaida kuzvisungirira pamusoro pekicheni. Saka ndo pandakanoti ndichiti ndiri kutochema kuti nhau yangu iri papi, inini ndakabatei chakaipa chiri kunyanya kuti ndidai. Ndo pandakanzwa ochitaura zveiye mukomana nemakore masere oti zvavatadza ivavo nokuti inini ndakakudza kuti vana ava ndevangu. Ndo saka ndichivaitisa zvandinoda ndikada kuvauraya, zvinoda kuti uchiona handiti wazviona kuti ndakakudza kuti vana ava ndevangu. Naye mukaranga tateguru sandiro ndakura ndiri kukurevedzera pano ndiroro. Ini ndinorirevedza, ndinoripanda nekuti ndinenge ndariona. Ndo pandiri kurevedza kuti chimbosiya zvekutevedza kunzi pane mhepo. Kana mhepo dziripo dzemudzimu dzepasi chigare tichadziona kumberi. Ndiro pomborwiswa izvi ndiro mhepo iyoyi. Kana kuine mhepo dzepasi chigare dzichaturuka kumberi. Hapana mhepo yepasi chigare mwanangu inouya nekukanganisa. Mhepo inouya yotaridza, kana yataridza maikumbirira. Sandiro kana maikumbirira moirevedzera zvikumbiro zvenyu mogadzirisa zvinodiwa. Ndo kupera nekupetwa kunoitwa matare epasi chigare. Munzvara ndorevedza tiri kurinzwa tate. Oti aiwa haita minimini mumwe apotomboenda kunze awanekari kunze. Handine midonzo mubhadha ndichirwisana nezvakadai imbweri igadzo rakukadza zvakariro. Igadzo zvino ngatigadzirei kakuti mhepo iyi itaramuke. Kana yataramuka, kana kuine dzimwe mhepo dzepasi dzouya dzozoonekwa, asiko zvino mhepo yechikwambo chakateketerwa pauri iwewe
Ndiro. kuti usaite musha. Chokwadi. Ndaida kubvunza tateguru kuti koini panhau dzechikaranga chine chinzi pane zviripo ndichiriwanawo futi zvichindipandira zvazvine zvichipanda nekuti chazvakapanda chakabuda chimwe chete chekunzi chiudza muprofita achikutsvagirawo tsvimbo umwe chete ndikachiwana wetsvimbo anokwanisa kundirwira ndo pandakatenda kuti izvi zvinganoteka fambirane nechikaranga asi pane rese ndikada kuti nditekaidze mwere dzinorwara kamwe chete kana kuti mwere dzinoita zvakafanana saka ndaritadza kuti ndichizive kuti ndiro here kana kuti newe tsvimbo wacho tinotanga kugahadzo rekuti mumba hamugarike kana kuti gwati racho rinooma kusvika pekuti munosheya mundope sezvazvitori izvozvo mapadza isaika mundiro mangu naye mukanya kana vainawo mapadza ngavaise mundiro mangu ndoziva kuti munawo tateguru akaoma ndosaka ndati mukaranga ndakubatsira kutenda muchinda ndakubatsira kutenda ndiro ndikati ramba wakadaro mwanangu mukaranga harambirwe dambudziko mukaranga akaita dambudziko unomira naye mukadzi harambirwe kuti mumba mazodai hazvina mhosva kuti wakatekaira watekaira hauchina vimbo zvino ndosaka ndataiwa neruzha rwamaita kumachindaya ndichakunhadzuridzirai dare renyu iroro pasina muripo tinotenda tateguru dambudziko renyu raperera pano tinotenda tateguru zvino aiwa harina mhaka ndichakutambanudzira dare rako chikuru kutetekera nekutevedzera zvandichakuti uite sei uite saka nyaya hombe iri pakuti tateguru wakatofamba kadai unofanira kuteera nzira ipo ndokuti mubatsirike ina ndipe nhombo nedonoro ndinopa mitombo ndo yandinoshandisa zandipe matombo nemvura uchi maremoni tateguru anokupai mitombo inoparadza hondo idzodzo dzese zvekusazodziwana zvachose asi mwene wehondo mwene wehondo hondo iyoyo ikanomudzokera kwaariko kana akasaterama kunorira hanga muridzi wehondo idzi ane zvaari kuita ndautaura mutateguru kuti kana dare ndaridzosera zvichirati pane paitwa inonzi back to sender kana dare radzokera ikoko iye akariona dare racho obva aita sekuti haana zvaaona kana kuti unonzi kuignora ndotaura mutateguru kuti panorira hanga mumusha zvichireva kuti munhu yanoparara asi anenge aparadzwa nehondo dzake sandi hondo yangu sandi yako asi tangotaiwa ngaidzokere kumwe newayo ndiye anoiziva handiti ndiro dare hatirevedze nezita tikarevedza nezita taroya hatirevedzi nezita mhepo imwe nemwe inoziva kwayabva hazvimbonetsa izvozvo zvino aiwa ndo dare rako une here chekubvunza kana chekurevedza nditangebvunza here kana kutaura kugadzirirai nhamba dzedu tateguru waende mberi ndangoti ngavaende mberi ndikabvunza ndingange ndakuda kunetsa hangu ngavaendererawo mberi mukaranga kubvunza ndodare munomu hatisi mujeri kana kuti kutorongo munotendera tateguru ndinoda kubvunzawo apa neapa ndozvotani tateguru kuti sunungukai kuti mubvunze tateguru kwapa nekuti ndichandokupai gwara hina handikurombesi handikupe chikwambwe chekutenda chinobaya ndokupa gwara nezivo wariona dare ndokupa gwara nei nezivo oraiti ndaida kubvunza kune umwe mupwere ari kurarama ari kumusha namai kurevedza kuti kudini
kuti angazoitwawo sei panhau dzacho. Ari kupi? Ari kwaMutoko. Mwana wenyu? Mwana wangu andiri kuti akanzi achafanira kuraramba aurara panze. Anodiwa asi patinotanga kupanda dare pano tinopanda naye chero aripo. Nonzora ndorevedza panotoda ari pano chero ari kwaari koko tategura anogadzira kunoko kwaari koko zvinongoita zvakanaka aripo nekuti pano tinotangira pakuti unobharabhadza mazita evapwere vako unonyora mazita evana wobharabhadza zita rezimai rakabara iwe tora zita ramai unokubereka iwewe tochibharabhadza nokuti darero ndoda kuti rova richinopinginura namai vakabara iwe ndiro nekuti kana ndikasiya zimai rakabara iwe riri kunze hauna rugare hauna rugare nokuti unoramba wotsva nemwoyo kuti zimai rangu rotambura saka ndichaita ndichaita shiri dzarohwa netsvimbo imwe zvichira dare renyu rinongoitwa rese kamwe chete kana dzava nhau dzekurapana mumwe nemumwe ari kwaari zvamawana ima anozviwanawo paivotumira anoshandisa wari ikoko asi kana azoita mukana iye mupwerei nezimai rako rakabara iwe ndovada mudare ripi noti dzimai rako atoriwo murwere pachake anodawo kurapwa nonzora ndorevedza kukwegura akurwarise chembera kuitoti munhu arware zvino nezira rezimai rako ungatira tokwegura asi kandozvarakuita izvozvo saka ndozomudawo mudare rino asi pari zvino ndichiri panda nekuri nhadzudza ndichari panda ivo vari kwavari mitombo yangu inosvika ikoko uchabharabhadza zvandarevedza ndobvirisa mitombo yangu pano worevirira uchiramba mhepo dzakaipa mitombo yangu ichiita sei chibvira ndaramba mhepo idzodzo kuvapwere vangu vapwere vangu ngavaitiwo vanhu ino pachangu ngandizviraramire ndisina mhepo inoteketerwa pandiri kana nani zvake ndikunzwa zvandorevedza kana vachida chiredzwa nonzara ndorevedza kana vachida chiredzwa chiredzwa hachirehwi nenzira yakadai chiredzwa chinongorehwa kuti mupwere kumadzibambo ako toda chiredzwa kana iwe usina madzibambo waakutonopanda iwe wega nyatiruvanzi yave chiredzwa wotsvaka sahwira sahwira woripira ko handiti munenge muri mukufara sandiro here naye mukaranga munenge muri mukufara asi hamudi kuti kusvike sepawasvika apa pawasvika apa wava uroyi uhu ndikutumbaure chiremba apa iyo ndikutumbure ndikutumbure muntu aiwe chiremba apa iyo femba ndoda kunzwa kufemba ndikutumbaure chiremba apa iyo Tamara ndikutumbure
muri Zimbabwe ndofunga mangozvinzwira zvabuda mudare zvanga zvichikonzera kuti mudzimai uyu asangane nedambudziko rikuitika pavana vake vese vari 4 mumwe anorara panze vamwe kadiki kacho kamukomana akanoti ndinonzwa zvikwambo asi tanzwa tateguru Ndudzo vava kumutsanangurira mudare rake kuti aiwa ka nyaya iyi iri kubunzwa nehondo iri kuitika uko kwawakarerwa kumusha kwamai vako kune nyaya iriko saka muri Zimbabwe handina zvizhinji zvandinogona kuwedzera asi mazvinzwira achipangurirwa kana kuti achitaurirwa nhaurwa yake natateguru Ndudzo mudare kune vachadawo kuzobatsirikanawo vanenge vane matambudziko avo vachida kusangana natateguru Ndudzo namba dzavo ndidzo dziri paskrini munongovabata mongosvika kana kuti munogona kundibata ini Sokostina ndokusvitsaiwo namba dzatateguru Ndudzo ndofunga maona muri yeZimbabwe tateguru Ndudzo vanotaura chiti kupa kuturika muri iyi yabatsirwa pachena pasina mari ivo vanotanzi mapadza pasina mari yabudiswa saka tinongovimba kuti dare remhuri richafamba zvakanaka tichazodzoka zvakare tichikuudzai kuti zvafamba zvakanaka here vana vadzikinurwa ndofunga mangozvinzwira zvakare tateguru Ndudzo vachitsanangura kuti aiwa vana vanofanira kudzokera kuchikoro muri Zimbabwe kana uri mubereko unokuda kuti mwana vako wapedza chikoro zvino kana mwana ane 8 years akunzi akwanise kudzokera kuchikoro nokuda kwekuti kune zviri kuitika saka ndiyo nyaya yazoparurwa pachena pano muri Zimbabwe zvanga zvichikonzera kuti mudzimai uyu asangane nematambudziko zvakarewo pane zvandafarira panyaya ndechekuti aiwa murume wake ari kumira naye tanzwa achimutenda mudare kuti murume haana kumusiya nekuti uyu murume uyu ndiye murume wazogona kugara nemudzimai nokuda kwekuti dambudziko ranga richimutadzisa nyange kugara mukati memba yake kuti aone musha yake saka ndiyo nyaya yacho mazvinzwira muri Zimbabwe sapanguva ino regai ndichitaura mashoko ekupedzera kuti musakangane kulike kufollowa kana kusubscribe zvakare kana kukaitawo nyaya dzinotyisa dzinoshamisa muchida kuti ini Sokostina ndisvikeko ndichitora nyaya namba dzangu zvakare ndidzo dziri paskrini munongondifonera ini ndinotaura ndichiti saSokostina handiite nyaya dzepaWhatsApp handiite zvemakuhwa asi ndinosvika pazvinenge zvaitikira until we meet next time zvakanaka andini wenyu Sokostina ndisakangano futi kutenda mukanya varipo kakafanira vatiunzira nyaya iyoyi sarai zvakanaka muri Zimbabwe kuti sarai zvenyu zvakanaka ndasi panga panana mukanya vega vega tinotonga kandisu vana mukanya uko tiri kuti nhasi ndisu takunzira nyaya yacho chisarai zvakanaka.